Hello everyone, my name is Bombshow. You're welcome to my channel. It's Bombshow Television. Musho my latest musho zviri kupisa zvega zvega. Kana uri munyowani, don't forget to subscribe to our channel. It's Bombshow Television. Nasi ndauya good news. Kana une business raunoita, imborisa comment section unoona kuwana nonechi necustomer kana munhu anozvida. Kana une business raunoita, ingoriudza comment section unoona kusanganochi nemhene. Tiri kuadvertisa mahara, tine ka promotion sezvo takapinda 7,000 subscribers. Guys, ndokubigai makapenga. Ndimi munoita tirambe tichiendera kumberi tichitsvaga malatest. So ndisinganyanyi kupedza nguva, kana uri munyowani ndinokuchingamidza nemufaro. Don't forget to subscribe to our channel. Get into today's story and don't forget to advertise your business with us. Namba munodziwana padescription yechannel kana kuti ndichadzisa mucomment section. Saka rega tipinde munyaya yanhasi. Right, amana pane nyaya ndayanayo, nyaya ndatadza kuidarika, ndamboda kuignore, but hey, pakaipa uyo musikana watiri kuona apo ari kunzi akarohwa neshamwari dzake, vaenda kuholiday kusvika afa nekurohwa. Ende pane vhidhiyo reumbowo watisingakwanisi kuradzai payoutube because rinotikwadzisa, rototiuraya nemacopyright strike. Saka kuna vanoda kuona vhidhiyo iri, endai papeji rezim celebs, munoita se munozvionera. Uyo ndiye musikana wacho. Guys, be careful nevanhu unenge uchitamba navo, unenge uchiti mafriends. Kurohwa zveshuwa, ende mumwe munhu ari kutora vhidhiyo, ende munhu ari kutora vhidhiyo aitoratidza kuti munhu wechirume. So let's talk about this in the comment section below.